Hi guys, welcome to TFA Files TV where we bring you latest news. Nyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Asi nyaya yatauya nayo inyaya inonzwisa tsitsi inosiririsa guys. Zviri kunzi pane bhazi ranga richibva kwamurambinda ranga rakatakura vanhu 40. Pakati pevanhu 40 ava zviri kunzi 12 vafira panzvimbo. Nadriver ndo paafira ipapo. Riri kunzi ranga richibva kwamurambinda bhazi iri guys richienda kuHarare. Rafa paraitira tsaona pacho zviri kunzi ranga rada kutopinda muchivhu guys, of which tarwadziwa zvinonzwisa tsitsi guys, zvinorwadza zvaitika guys. Tinongoti kune vese vashaikirwa, tongoti may their souls vaita se rest in peace guys, because zvinorwadza, hapana chinhu chinobhuwa sokushaikirwa. Tinongoti nevese vari kuzvipatara, we wish them speedy recovery guys. Saka asi tinombopota tichizvitaura kuti guys, vanhu vemabhazi musamhanyise mabhazi. What is more important, mari kana kuti munhu? Because upenyu hwemunhu is more important. Munongoziva mega guys, hatizivi kuti chii chiri kumboitika, because mostly these days mabhazi ari kumhanyiswa vane vakatakura vanhu. Handizivi kuti what is so important, imari here kana kuti, because vanhu mari iyoyo yamunenge muchimhanyisa yachona kana vanhu vasina kukwira mbovha makaiwana. Saka guys, ngatipotei tichinamata before tifamba nemabhazi aya, and let's make sure kuti kana driver achimhanyisa bhazi tofanirwa kuti totomutuka kana kuti tofonera varidzi vebhazi tuone kuti toita sei, because kumhanya hakusi kusvika guys. Tarisai muone matsaona dziri kuitika muZimbabwe, mabhazi ari kumhanyiswa zvisina neorder, and musakanganwa kuti nzira dzemuZimbabwe hadzina kumira zvakanaka, government haisi kugadzira nzira. Saka guys, ndinongoti handizivi kuti mazvionawo mambozviona ere zvaitika, but zvinonzwisa tsitsi guys. You will see panitone vana mai, shame. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel.